koma mine hamungano masi kudeo so hamuto mutati chagoita seiko mamusharamba makamira pashoko raMwari. Obviously, isu hatidi kuparidza. We don't want to evangelize by legislation. Yekukumbira kuti tiitire Christian nation. Tikumbira kuti muite minamato inzi compulsory kuzvikoro. Titi munhu wese anozoonekwa achipfeka sheMuslim aiwa ngaasungwe. Aiwa not by legislation but evangelism. Saka hatisi kutanga tati mamini ngaabve. Asika mini ngahambe. Kundite munhu kwaye Kuti ibe umuntu ozwayo. Kadai mabhawa acho wese ngaavharwe tigozoreka kumwadorora. Ariko mabhawa maminiskets ariko ita munhu waMwari. Amabhawa ekho. Hanzi holy unto the Lord. Amen. Social media iriko. I-social media ikhona. Ichipengereka ichita zvainoita. Be holy. Oba ngcwele. Hallelujah. So wrong behavior is not justified. Hatoziva kuti vanhu vanoramba vachingoti I'm so because Hallelujah.